Oh, ndinofara ini nemufaro waJehovha. Oh, ndinotamba. Streets e social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba seiga. Aiwa, ndinayo imwe nyaya yashungurudza vanhu mastreets e social media iri kuvanetsa yandati timbouya nayo panapa nditi panapa padare patinodzigadzirisa nyaya dzacho dzese. So chiteerera, kana wanga usati wasubscribe this channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. And also wazukuru tine inonzi Say Trending TV kwakaipa futi iko kwanditi yenyaya dzacho dzese unodziwana futi ikoko. So handi tinosubscribe, taisa link rachona first comment. Handiti ukangobaya peblue ipo paya ndo link rachona unobva watowira kuchannel iyoyo usubscribe nekuisawo like. Maswera sei kwese kwamuri wazukuru vasekuru seinti pachannel penyu panapa pamunofarira nditi pamusha penyu muina sekuru venyu. Right wazukuru, pane nyaya yashungurudza vanhu mastreets social media, nyaya yemuchinda ane vamwe vake anonzi iye Musa Taj Abdul. So Musa Taj Abdul uyu ari kunzi akasungwa mazuva achangopera iwawa. Ane nyaya dzaakapara kumashure almost 53 counts dze-robbery and dze-armed robbery. So muchinda uyu vazukuru vamwe vari kushungurudzika nekunyunyuta nekugunun'una nenyaya yetsamba inoyi. Handiti kukoti ari kunzi muchinda uyu akazosvika paakapiwa bail. Handiti chinova chinhu chiri kurwadza vanhu vakawanda because he was unwanted for almost 20 years. Handi 20 years munhu ari parani ozobatwa, abatwa obva apiwa bail ye 5,000 RTGS dollars. Handiti vanhu havasi kufara vazukuru, vakati munhu uyu atongoregwa kunzi anga ari anototiza ari kubva atodhoja court. Handiti vanhu vari kutaura kudaro, asi dare risingazikanwa kuti dare rakaonei chakakodzera kana kuti rakaonei zvine kodzero yekuti ange ari anopiwa bail iyi. Handiti pamwe munhu akatotendeka anenge achingodzoka ake kukoti achinozvipresenta kumapurisa nekudzoka kukoti pamazuva ake ekoti. What do you think onemo wazukuru kuti munhu anga ari parun for almost 20 years ozobatwa oenda kukoti, koti yobva yanomupa bail ye 5,000 RTGS. Zviri right here munhu ane 53 counts dze-armed robbery. Handiti achiita mhosva inoroverwa vazukuru, isitaiziva kuti mhosva irova. Handiti dai anga akabatwa gore raakapara mhosva iyi aizopiwa here mhosva idzi because 53 vanhu vanopara mhosva yehoromoro. Handiti so ngataura neiri kumacomments kuti what do you think, dai anga akabatwa pagore raakapara mhosva dzese idzi dai akapiwa bail here 5,000 RTGS nezvinhu zvaakabata poho vanhu. What do you think vazukuru? Noti nesoti isu tinombobatwawo poho vazukuru munotokudii nenyaya dzakadai nemhosva dzakadai. Nauncle Saint, the only Zimbabwean uncle, Kibadati, much love.